Right, Mashakara, taura tizwe nyaya yemota. Chii chakaitika? Pamusoro changamira. Yes. Ndingati ndakafonerwa ndi Samangwanda ndi Mutaura. Samangwanda? Aiti no shamwari pane mota iri kutengeswa kwedu kuno. Kata sokuti andachiba ndamareba. Ndadza no. Uya utiwirirana tonoda didini. Anosina mareba ndowirana noaida mota. Mari inodini inotsvaka. Ngozi mota inokwanisa kuzokubatsira. Apo kuti mabasa pako torongoita. Ndati it's okay. So ndakazoenda ndatora bhuru rangu naye Samachedu. Wataenda Samangwanda oya tasvika pakombedzai. Tisvika sakombedzai aripo nemukadzi wake tikati no susu tauyawo. Tadedzwa ndina soko kuti pane mota yamudini yamuri kutengesa. No sure mota ndiyo irapa. Sure mota yangu yakabva ndosondo ndakatombozvirama ngati ingofamba ere. Saka Samangwanda Samakani ngati no katanga taiona mowirirana tingokwanisa kuimusa inodini inofamba. Saka shuwa sakombedzai vakatora makii ake akatibvurira mota akaenda tora makii bhatiri rimene kwaya riri maraina yakauya naro shuwa takatora nguva nga zvimwe 3 hours kuti mota izomuke. Mota izomuka kwazi mota ida $700 kati $700 nezviri pamota inangana netai zvairi zvacho $700 mari inokwanisa $500 but kumba kubasa kwangu kune $300 ndiyo mari imboneko. Imwe 200 yacho ngozunza 2 weeks. After 2 weeks kaza it's okay. Saka tora ndatopusha dibota iri kutadini vataenda. Saka taenda kumba ndakazoona maikombedzi wacho yakazotera nana Samangwanda waya kaza tauya kumari. Ndikati it's okay. Vabudisa bhuku rawo kazi vatangonyorerana. Vatangogara after 2 weeks vandawapa mari yawo. Saka zvapera zvazoshamsika ndakuzwa kuno kuti iwe uruzi wakaba mota kaiwe ba mota kupi ndozvira sakumbedza kuti panyaya yako yese zvimwe zvese handinei nazvo. Ndoda kunzwa kuti pamakatanga pakaitwa dhiri remotikari murume nemukadzi wakanga waripo here? Wakanga waripo. Murume nemukadzi wakanga waripo isi vari 2? Wanga wari 2. Ndo pane nyaya yangu chete ipapo. Zvimwe zvese handinei nazvo. Bambosumukai. Makati mgara pachia. Makati mimi under oath mudare rinoi. Makati mukadzi wenyu makatengesa motikari musingaziva. Ndikakutaura kuti mukadzi endai mudzoseri motikari. Ndiro changa. Andi ko iri kuya uyu mutengo wemotikari kuti makatenga mota mamuripo ino. Kuwapo ndandiripo paumbasi. Aiwa baiwa mama. Mirai nditsana kure mama. Wanga uripo pamba. Pandakabvisa duro ndakadzoka wakanditera ndakati wakanditera. Saka wanditera ndakasvika paumba pangu inini ndobva ndagara ndopaitika zvese izvauri kutaura zvekuti wakanga wachichidaidza vanhu vachida ini hana kutiza paumba ndakangobvisa duro chete. Izwa ndabvunza kuti pakaitwa dhiri remotikari naMangwanda neuyu mota ichizoya ichionekwa pamba penyu isina mabhatiri nemavhiri nechiitwa icho neicho kuti izomuke, wakanga uripo here? Paumba pangu ndandiripo ini. Bambo, izwa. Bambo, sumuka Mashakata. Akanotora bhatiri kuisa pamota ndiani? Ndisakombedzai akanotora bhatiri. Ndisakombedzai. Saka bhatiri wanga wakuisa pai? Bhatiri anotora motikari because zvese chakamira. Ndati akanotora bhatiri rekuisa pamotikari ndiani? Ranga riri mumba. Nyangwe dai ranga riri padara. Ndati akanotora paranga riri kuisa pamotikari ndiani? Iwe mukadzi ndiye akatora zvese nemakii ndiye anga inazvo. Mashakata akatora bhatiri mumba ndiani? Ndisakombedzai bhatiri risiri mumba, rakazozi bhatiri riri kumaraini. Ndiye akana kutora bhatiri, akanomutora nguva aenda kutora bhatiri, bhazi ane bhatiri, bhatiri pabhatiri. Bhatiri vhurira mota ndiye, Samangwanda uri panapo ndofunda naye, ndiye nyaya akandaidza ndizo dzekune mota. Okay, all right. No, it's okay. Tova tabva ipapo. Pamakaita first payment, pakazosara ka balance. Makapani mari. Mbuya mukadzi wasakombedzai ndiye akauya kumba naSamangwanda akati nota tumwa ndi baba kuzi kuti utambire mari nebhuku rawo. Vawapa bhuku nemari. Vawandipa Samangwanda. Makadi dread. Unofara ere changamire ndinofara maningi. Ichokwadi. Titaure zvamunoziva ndi nyaya yemotokari. Tingati panhau yemotokari
ndakaona sakombedzai vachiuya paumba pangu wanyaya zokorai futi baba ndakaona sakombedzai vachiuya paumba pangu ari manheru sakombedzai wapi awa wakati samangwana ndauyawo panapa kuti mangwana muzonditakurirewo zvidziyo zvangu ndikati zvidziyo zvinoda kuendepi kasi zviri nani kuti ndisare ndiri inini ndiri mupenyu tani kuti ndisangane nezvandiri kusangana nazvo kumba ndikati kudini ngozvikaza ini nemudzimai ichi hapasina kushagarisana kwakadi kwakanaka saka nyaya iripo ndeyekuti ndoda kuti mangwana uye unditakurirei zviro zvangu ndikati alright mari ndikati kubva pavillage 6 kuenda pavillage 3 $10 pai palod zveshuwa mangwana acho ndakaenda asi ndisati ndaenda pakabuda nhau yemotikari asi nemotikari ndinoda kuti ibva yadini ibva yaenda sezvo iwe uri unotamba nevanhu vakawanda ende unogadzira motokari ndakabva ndangoti ine mupfungwa dzangu angatenge motikari akati nemotikari ndinoda kuti iende ndiani ndiwo sakombedzai alright saka zvadaro inini remangwana racho ndipo ndakabva ndachifonera samashakata kati samashakata onei ndiri kuramba ndiri ngokutakurira maputi ako ndichikuendeserepi ndichikuendesera kutaura paita pikapa paita kaika pikapa of course kakafakwa kasi kanodini kanogadzirika kuri kuti wakatengera chi maspace alright remangwana riya ndipo ndakabva ndaenda kwakusvika bva ndatakura lodi bva ndaendesa kwa kumba kwemudzimai wacho kwamacheka nzombe bva ndadzoka bva ndatakura imwe lodi bva ndaendesa kumba kwako kwamacheka nzombe kuya awa wabva wabudisa mari ndokwaudini kwandibhadhara mai malodzi angu andandatakuraya akakubhadharai mari yekutransporta zviro ndiani ndiwo sakombedzaya hamuna kubhadharwa namai cheka nzombe handina kubhadharwa namai macheka nzombe ndakabhadharwa ndisakombedzai right zvapera kudaro ndo pakachizi ndiwo awa zvikazi nemotikari iyi handisi kutoda kuti irari panapa iri pamafoni bhururu iwe svika ndo pakazosvika samashakata waina samachedu wacho wariwo panapa ndo kwakuchisvikawo paumba iwo varipo mudzimai wavo varipo right motikari ndiyoyi iwawa ndonya kutotivhurira kuti motikari iyi kana yakavharwa yakadai munovhura kasliding window kwakupinda mukati kwativhurira kasliding window kwakuvhura kwakutivhurira bonnet tochitanga kuona waya dzimwe dzakabva this and that kwauchitangira ipapo tikati bhatiri ritoripo nyuwani regai ndiende kotora vachibva vaenda kwawakaenda mene mumaraini medu ndiani wakaenda iwo sakombedzaya wabva waenda ubva unotorei bhatiri riyari ndokwauchiuya nebhatiri racho zveshuwa ratichitori nyuwani ratitori muplastic maro asi rarisina haro kunge rakashanda maningi ndokwakuchiuya nebhatiri riya tobva tachitotanga nawo iwo vacho varipo totobatsirana kudawo kadai tambokasunda tambodaonetsana nako tambokakachidza kuzopesera vakamuka tapomba mavhiri anga angoriwo flat ipapo ndo matorero atakaita motokari saka hamuna kuba motokari nix motokari haina kuba nokuti mukadzi wacho anga aripo iwavo wacho vanga varipo akakutokubhadhara wakatondibhadhara kutakura kwandakaita zvidziyo ndichiendesa kumba ndimere makabhadhara baba changamire zvese zviri apa zvese ngezvembo yemanyepo handitozvizivi saka hamuna zvinhu zvakatakurwa zvinhu zvakatakurwa wakatakurwa because waitakurwaitakura ndiyeye manheru ataura kuti makaenda mumba kuuyu makaende hana kuenda koro saka chipoko chenyu nautomboenda kuba because zvese zvavari kutaura zvi ndezvekuronga changamiri ndezvekuronga ndezvekutoronga handitombozviziva ngokuti ini ndanditori nemubvunzo yandaenda kuti wabvunza kuti wakanga iyena wacho wakazenga apa nhingirikini yekuti iwo wauye wacho ndiani because ini motikari yangu ndaandisina kunyora kuti ini 247 angazowapa go ahead yekuti wasvike paumba pangu ndiani
uyezve mari dzaaitambidzana dzacho dzese pasina pane anonzi iwewe zvawakaona vanhu vari kuvhura kahwindo kasliding window kemotikari yako iwe uri mumba mako vanhu vakuisa bhatiri nekupomba mavhiri undori mumba mako vanhu vakusunda motikari undori mumba mako wakandoringa mota yazokachidzwa sekutaura kwaita kuti takazoikachidza kuti ikwanise kumuka yobva yamuka undori mumba mako wakandoringa mota iyo vhum kuenda wakandoringa uri mumba mako wakamanga ripi uri kuti tibva taita madununu akasvika ipo papo ipapo pacho chakabereka ndezvekuti hapana zvandaikwanisa kuita zvakafanana nekuti mota yako yakabiwa wakaripota kupi kuti mota yakabiwa ini ndakatanga kuenda kwasabhuku aiwa sabhuku hasi mupurisa because that's a criminal issue guy criminal issue inoda sabhuku vachangamire munoziva baba ine nyaya izwa shakwari haunditauri kuti doza unditaura kuti wanga uchindori umba nenyaya kuti wanga uri kuhlabanga tsvuku ndorari ugare umba mota ichienda wakandotaisa pawindo dai vanhu vachisvika baba ine violence yake yakasimba pakurambana musagadzira nemagiraji ndio biyo waigadzira magiraji no it's okay chata achida kudasify isusuka yanga iri nyaya yekuti iwewo paukauya kudare kuno kwakanyepa anda oti kuti iwewo pakaitika zvemota wanga usipoenda hauna chaunoziva asi chokwadi ndechekuti wanga uripo ukatonotora bhatiri ndiwe wakatonotora nebhatiri kuti mota imuke ibve wakati mota anyway isusu hatisinei nazvezvo chatatoda kuti tione kuti zveshwa une chaunoziva here kuti hauna chaunoziva asi isusu tedare taona kuti une chaunoziva nezvemotikari saka motikari dhiri remotikari was above board haina nyaya zvimwe zvatakuda kuti zvidzoke ndezvimwe zvisiri motikari yakatoenda yakaenda zvimwe izvi zvezvambuya wako zvechii zvenhaka nechii zvese nezvimwe zvamakatenga nemukadzi wako ngazvidzoke asi zvemotikari I think motikari is a done deal you are aware saka wangada kushandisa dare rino iri kushandisa dare rino iri kuti riri kudzosere motikari yemari yawakadya kana usina kudya tough luck because kuita kwako kurirakidzwa kuti pane chisiri straight about you pawakataura nyaya dzako you are very eloquent uchiita nemaaction uchiita to make us believe kuti zveshuwa chinhu chauchiziva asi izvo zvatinoita manje tikakutarisa tobva taramba tichikutarisa tozokuongorora patinokuongorora payapa tobva tazobuda neresult saka result iyi takatendera kwese kumotikari takasvika nekara zvese tinozviziva izvoiri izvozvi zvese tozviziva nepayakatomira izvozvi pakasitoro tinopaziva takasvika ndobva ndatovhunza nevamwe watakatovhunzawo wakatotaura aiwa muri kutamba nadigidheni vakuda kuti mota idzoke neimwe nzira zvino mota yakaenda matsikanzolo because wanga uripo we cannot change an agreement that was made in your presence hatisu dare rino harichinji izvo zviro zvenyu zvamakatoita zvese zvokutengeserana nechi hatitaiza totoziva kana iwewo waona kuti mota yako yakatengesa zvausingadi and you want to recover that vehicle make it a criminal case and wauripotewo mapurisa ndakabirwa motikari handizvo yes uyu chipa zvakatauri kusvikira azodaidzwa zvekukoti kwauchaenda musiye yakadaro nechiro chake chakamakamutengesera zvira bakaiya mari yake kana usina uyachitsvaga mukadzi akupewo mbichana right it's okay chitoenda henyu yapera yemazhakata keep the car iwe go to court and oite zvoda kuizva panyaya isi vatangopedza kusvika wani panhau yemukadzi uyo nemurume uyo wakazoenda kuna chiremba pana mukosanjera baba vari mumukuvhi yakati vakaomberera mudzimwe mukadzi uyo abeni ba mama ifiri yanatopa wakabvaenda pamakatende pamota papapo ndo zvakabuda akanyepa kuti senjari iya yaitaurwa senjari it was true kuti akagadzira senjari mumba kwake ichokwadi vakabuda padare asi haisiyo nyaya nhasi enda hakuti chazokudaidza kuti hatiti ndokuda kukuongorora enda hakuti chazokudaidza enda hakuti